Muroora, Honai Mashura, banzwa. Tosaya kama kwa mapisa na vingi. No, Mnangagwa ngaticherechedze ipopo. Voice yawo ngacherechedze mukwada wadi na chadzwa wadi. Tiri muruvhunze. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZimwitness TV yandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana karike kutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, ndawenda kakubatirai ma-updates andasangana nawo muma-streets e-social media. Asi I urge you kuti muone this video kusvika parinoperera. So update yekutanga i-update yeMuroora akawanikwa akarara nechikomba pamba paakarorwa. So Muroora uyu abatwa kudaro akaudza chikomba kuti chibude nepawindo chitize. But chiri kunyanyorwadza panyaya iyi, Muroora uyu akatounza chikomba pamba pevabereki vemurume wake, zvichireva kuti murume wake uyu aitogara nevabereki pamba pavo. Asi zvivindi zvacho ndezveichaizvo kupinza chikomba pamba pawakarorwa. So ndikuda kuti muone this video reMuroora uyu akabatwa nechikomba. Mozotudzawo zvamunofunga mucomment section kana muchinge mapedza kuona this video. Ukutamba ma-Champions League. Aiwa. Uyu Muroora uyu kana. Rambai musamutinyara guys. Munaro, Mukadzi Muroora, Honai Mashura, banzwa. Tosaya kama kwa mapisa na vingi. Uyu musiye uyu ndiye Muroora. Kwenda mapunzi. Uyadaro. Aiwa musiye Muroora. Ungamdile mbrado. Ndaye mbaka maya kakaoma. Ndiyaka nomsiya mne vakanina mbaka maya leba mnyala kunyeba. Chete, muneza kanaka mwana tukodzoka naye. Kana mwana ari batongosarira pano. Ndozvo zvakanga atwa mwana wake. Uyu tudati humbo, anonotaura ega because akutanzwa kukurota akatorara akatopinda pedza. Temi akapinda pedza ndotemi yakanokwa padhuku. Ndosaka yakakwanisa kubuda pawindi. Inini kwandiri yakanditakuza nezakati akanga akarara pasi. Maizini ungabwera kuti munhu akakarara kana kiyara chaitambisa pogoda rokiya dzini. Ndambazo okorazi. Uyu kanga uyanda kurowa. Uyu ndianda kurowa. Akali kuscream. Next update inyaya yeMukadzi wekwachiyadzwa ari kuchema kuna President Mnangagwa achiti iye baba matirasa, muri baba vedu. Mudzimai uyu is complaining kuti isu vana vemunzvimbo we are not benefiting kuma resources atinawo munzvimbo medu because vatorwa ndivo vega vari kuuya vachimaina madiamonds edu. Votakura nendege voenda nawo kunyika dzavo, isu torambidzwa tichinzi hapana chiripo. Uye pamusoro pazvo vana vedu nehama dzedu vari kutourayirwa zvicherwa izvozvo. So kana zvichibvira vaMnangagwa vacho ngavauye vafusire makomba acho tigare hedu tichiziva kuti hapana ari kumaina. So ladies and gentlemen, toda kukusiyai muchiona imimi mai ava vachitaura ivo nyaya yavo. And then muchipedza kuona this video ndinokumbira kuti muuyewo mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Ini ndaenda. Don't forget to subscribe and turn on the notification bell. More updates are coming. Chiwanikwa chabuda ngechedu. Ativana ndivana mutohwa batiri muno. Mnangagwa ngaticherechedze ipopo. Voice yawo ngacherechedze mukwada wadi na chadzwa wadi. Tiri muruvhunze. Zimunya afaniri kundyanga kuti uite zvokuzama zvira mafoni kuti kwazorohwe munhu, kwatohwe munhu kehwanyenze. Ko inini ndiri muberere. Ndinozwa sei? Hama dzedu dziri kupereremo. Kana zvisikaita Mnangagwa ngaachere makomba otifushira. Tobaziya kuti apusisina munhu, kwete kutambura techiona. Iwe chaya chibura mari yechenda. Vakazati siutengesa, ndege dziri kwadzichitora dzotara madhaka. Hani diamond ere. Vanofana ticherechedza ipopo. Baba Mnangagwa ndiwo baba atakatarisa nhasi uno. Ma-MP, makanzera mungaisapo asi mushati mukuru ndiaMnangagwa ndo ari kutichinyira. Apa handiti kutaura ndi baba edu asi baba akarasa mhuri. Tinotaura kuti baba mwatirasa. Haafaniri kutirasa nekuti kanganwa kwachadzwa kuno.